Tinosangana zvekare pane imwe nguva yeshoko raMwari. Tinotenda kuti tasangana tiri vapenyu uye Mwari vachitiitira zvakanaka. Musoro wenyaya wandiinawo nhasi pashoko raMwari unoti unovaka panaani. Unovaka panaani. Unovaka panaani. Ndiutsanangure musoro wenyaya uyu. Uri kungoreva kuti unomira panaani, unozendama panaani, unotrasta ani, uye unomira pamusoro pano, unogara panaani, unovaka panaani. Nokuti achiti kuvaka tiri kutoreva kuti panotoitwa basa, pari kupfuurirwa mberi nokuvaka, kureva kuti chauri kuvaka chinofanira kupera. Saka tauti unovaka panaani. Chaverenga kuna Mateyo chapter 7 verse 28 apa verse 24 to 28. Mateyo chapter 7 verse 24 to 28. 24. Naizvozvo mumwe murume ndichadzokorora. Naizvozvo mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu awa akaaita akafananidzwa nomurume akachenjera akavaka imba yake paruvare. Chandada kuti munzwe apa nchokuti kwanzi anonzwa mashoko aJesu akaaita akafanana nomurume akachenjera anovaka imba yake paruware. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, madutu akavhuvhuta, zvikarova imba iyo ikasawa, nokuti yakanga yakavakirwa paruware. Izvi zviri kuitwa kumunhu ani nani anonzwa shoko raJesu akariita. Ndiye ari kunzi akafanana nemunhu wakachenjera akavaka imba yake paruware, yokuti nyangwe mvura nedutu neizvazvouya zvadii haiwi nokuti akavaka paruware. Verse 26. Mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu awa akasaaita akafananidzwa nomurume benzi akavaka imba yake pajecha. Uyu munhu anzwa shoko seuya wekutanga, vese varinzwa shoko riri kubva kusame source yaJesu. Uyu wanzwa, uyu wanzwa, uyu wanzwa akariita, uyu wanzwa haana kuriita. Asi shoko rataurwa nemunhu one. 27. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavuya, madutu akavhuvhuta, zvikarova imba iyo, ikawa, kuwa kwayo kukava kukuru. Why? Nokuti yakavakwa pajecha. Yavakwa nei? Nebenzi. Handita kuenda kuna Mateyo 25 yanoti kune vanhu benzi, masikana mapenzi nemasikana makachenjera. Shoko raMwari rinongotaura kuti anonzi benzi ndeuya anoti mumwoyo make Mwari hakuna. Anoziva Mwari ndiye munhu akachenjera. Kureva kuti anoti Mwari hakuna, uyu ndiye benzi. 28. Jesu akati apedza mashoko iwayo, vanhu vazhinji vakashamiswa nokudzidzisa kwake. Unoona, izvo zvakataura vanhu vazhinji vakashamisika. Chakavashamisa ndechekuti ataura kuti source yeword ndimwe chete, Jesu. Ndo pataurwa pachibva pana Jesu. Right, umwe munhu arinzwa shoko akariita kureva kuti wakachenjera, nokuti aziva kuti zvataurwa naMwari. Umwe arinzwa akasariita haana kuchenjera nokuti haana kuziva kuti rataurwa naMwari, kana kuti aramba kuti rataurwa naMwari. Iro rino shoko randiri kutaura, umwe anorinzwa kana arinzwa oriita nokuti akachenjera anoziva kuti rabva kuna Mwari, kunyange ini ndisiri Mwari, but ndiri kutaura shoko raMwari rinobva kuna Mwari. Umwe anoti ndizvaEldandorf, osiyana nazvo. Chirega ndikutaurire, kuvaka imba paruware nokuvaka imba pajecha zvakasiyana pakudii. Runonzi ruware zidombo rakakura rakanyatsokuwaridzika rinoenda uko nekuko. Vamwe vanoshandisa ruware kuyanikira mbesa dzavo, vamwe vanoshandisa ruware kuvaka dzimba dzavo, vamwe vanoshandisa ruware kuita zvavanoita, kuziva kuti mvura haina zvainopaita. Ndo runonzi ruware.
asi ruware rinongove zidombo, asi kuti zidombo racho rakakura uye rakapamhama, rinoita kuti pamusoro paro paitwe zvimwe zvinhu. Harisi dombo rakangoita kamwe kadombo kwekuti hapana zvarinoitwa, idombo rakawaridzika, asi kuti dombo iri riri extra huge, ndo rinonzi ruware. Ko jecha mafufu edombo, ndo rinonzi jecha, mafufu edombo, tumatombo tutukutuku kureva tumafufu, tumaparticles tweruware. Zvino unorangarira pamwe pano Jesu achiti kuna Peter, iwe Peter uri dombo. Ozoti pamusoro poruware urwu achireva iye, ndichavaka kereke yangu. Ura kereke inovakwa pamusoro poruware, inovakwa pamusoro paJesu. But kuna Peter ati uri dombo. Apa Peter ndiye leader, nokuti apa atoonekwa kuti ndiye leader, nokuti waziva kuti uyu ndiKristu. Akanzi ndichatokupa makiyi. But then kune maparticles ematombo. Ndo jecha. Jecha harisi ivhu nje. Jecha tumatombo tutukutuku. But chazvinoita manje kana mvura yonayo, mvura ikaenda padombo paruware inongoerera ichienda nepamusoro, haina zvarunorwita. Inongobvisawo tumaparticles tuya tunozove jecha kana pane pamwe paive pakanganisikawo padombo paruware ipapo. But kana riri jecha manje, chakaitisa kuti imba iwe ndichekuti jecha rinopa way, it gives way. Jecha kana mvura youya rinodziura, nokuti mvura inonong'en'ena nepasi pejecha, riya kamwe kapisi katsanga kejecha kachibva jecha richienda, imba ichinyura kusvika yawa. Unoziva dzimba mbiri idzi dzaive dzakavakwa zvakafanana nokuti dzavakwa neshoko ranzwika kubva from the same source. Kureva kuti material yavakadzimba idzi yanga ichingove one, plan yanga ichingove one, but position yaisiwa imba, ground raisiwa imba ndo rasiyana chete. Material yacho yakafanana, kana ichiita $10,000 yese yaita $10,000, kana mabuilder acho achiita $5,000 kuvaka vese yaita $5,000. But problem yangoitika chete ndiyokuti iyi yavakwa nebenzi rangoita nyore nyore, uyu wanyatsokushandisa kuti ndoda kuvaka apa. Sei zvinhu zvichiita soko jecha chii raiti kana ruware ruri Kristu. Jecha ndiyesu, iyesu. Ukavaka pandiri wavaka pajecha. Indiri kutaura shoko. Kune vanhu vanonditenda, kune vanhu vanonditevera, kune vanhu vanondinzwisisa, vanoti ndiye mutungamiri wedu. But kana wavaka pandiri wavaka pajecha, nokuti kana nhamo yauya I go, kana nhamo yauya ndino give away, handigoni kumira nokuti ndiri jecha. But ruware ndiKristu. Inini ndiri kapatikuwo kanobva paruware, kakafraction katukutuku kadrop in the sea keruware. Kureva kuti vanovaka paruware vanovaka pavavhangeri, vanovaka pavafundisi, vanovaka pamaapostles, vanovaka pamabishops, vanovaka pamaprophets, vanovaka panana papa vavo, ndiyo vari kuvaka pajecha. Nokuti iri rose ijecha, ini namvhangeri ningi, namufundisi ningi, namudhikoni ningi, namuparidzi ningi, naapostol ningi, takadero kuwanda kwedu tiri jecha. Hakuna ruware rwakadero, ruware i1 iri jecha. Ukavaka pamusoro pedu kureva kuti wavaka pajecha, and as time goes on, kana rambudziko rakanyatsokuya unoerera, nokuti dzimwe nenguva iyeni wacho ndendisipo panouya rako, kana kuti ndiripo but handigoni, handitoziviwo zviri kurikita, nokuti kumba kwangu pamwe pari kutorwariwa kana ndiri kutonzwa musoro kana pamoyo. But kana ukavaka paruware, kureva kuti ukanzwa shoko raMwari ukariita, wakafanana nemunhu uyu, nokuti wanzwa shoko raJesu ukariita, kureva kuti waziva kuti iri shoko raMwari, waziva kuti ataura ndiMwari, ndinofanira kuzviita. But kana rakataurwa iwe ukasazviita, kureva kuti hauna kuziva kuti ndiMwari vataura, kureva kuti wadheerera Mwari. Hakuna munhu anodheerera Mwari, asi ungoti hauna kuziva kuti ndiMwari, kureva kuti ribenzi, hautozivi kuti kuna Mwari. Ziva pokuvaka, ziva kuti midzi yako inoenda panani,
ziva paunovaka. Saka zvinhu zvako zvese ukavaka pana Jesu, ringave business, ingave imba, chingave chikoro, chingave chichose chaunovaka pana Jesu, chinoendeka, nokuti nyange pauye maproblems hapana zvinoitika, nokuti unodzokera kwaari Ruware woti yei, nokuti ifirm foundation. But jecha iro ndo rinoenda, imba yako yosara, but yosara isina payakamira yopwanyika. Maimbove nevafundisi, maimbove nemaelders, maimbove nemaapostles vakaenda nhasi hamuna. Matove nevamwe ijecha haikona kuvaka pavanhu, hazvinei vanhu vaMwari, haikona kuvaka pavanhu, vanhu. Ndosaka vatumwa vaisangana Johani pachisoko chePatmos aitaura kuti akada vanamata kuti tinonosumuka ndinotovewo muranda sewe, vachiramba kunamata. Asi iwe uri kuvaka pane vamwe vanhu vari kutenda kunamata, vanototendwa kuti kana vasina kuita vanototaura kuti ini kana ndisina kutaura hazviiti. Hazviiti, but uri jecha. Dambudziko rako, nyaya yako haipedzi dambudziko rangu kana richinge rauya. Dambudziko rangu rinopedzwa naKristu. Ngativakei pane Jesu, ngatitiitanzwa shoko raMwari toriita, kureva kuti tave vanhu vanoziva Mwari. Kana wangoziva Mwari ukanzwa zvotaura Mwari haurege kuzviita, nokuti zvataura Mwari unotoziva kuti zvinotofanira kuitwa. Mwari vakuropafadzei muzita raJesu. Amen.